out in the spirit was full of bones. Then he caused me to pass by them around. Behold, there were men in an open valley. Indeed, they were very dry. He said to me, Son of man, can these bones live? So I answered, Oh Lord God, you know. Again he said to me, prophesy to these bones. Say unto them, O dry bones, hear the word of the Lord. That says the Lord to these bones, surely I'll cause breath to enter you, and you shall live. I'll put sinews on you, and bring flesh upon you, cover you with skin, and put breath in you, and you shall live. Then you shall know that I am the Lord. So I prophesied as I was commanded, as I prophesied. Verse 7, verse 7. So I prophesied as I was commanded. As I prophesied, there was a noise, and suddenly a rattling, and the bones came together, bone to its bone. Indeed, as I looked, skins and flesh came upon them, upon the skin covered them, but there was no breath in them. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name in Jesus' mighty name. Amen. Datara pamsoro pekuzadzikiswa kwezvirimbiso kana kuzadzikiswa kwechiprofita kana kuti zvinoita kuti zvawakaparidzirwa zvibate muupenyu hwako. It's one thing to be paridzirwa, it's another thing to experience the manifestation zvawo zvaunonzwa zvichiparidzwa. Vazhinji haisinyaya kuti kuchechi havana kuenda kunamata havadi, vakafrustrate nokuti zvavakaudzwa dzakaita ngano, hapana chakabatika chikazadzikiswa. Shoko raMwari shoko rinosvika pakubatika kuva tangible. The word of God is God, and the word became flesh. Kudati shoko iri rinobva muremu yekutaurwa rosvika muzvinhu zvinobatika to be tangible. Nokuti Mwari vakademonstrata ivo vari shoko. The word became flesh and it dwelt among us. Kureva kuti Mwari ari mweya, ari shoko, he became man. So this word can manifest to become tangible. Vazhinji vabackslide vasada zvechechi vanetsa kuparidzirwa, chanetsa imanifestation. Vamwe vanetsa kuprofitwa, chanetsa kuzadzikiswa kwazvo. Sei zvichidaro kuti hazvisi kuzadzikisika, ipo pane a sure word of prophecy. Pano Ezekiel aendeswa mubato wamabhonzi, Mwari ndokubva vamuti profita mwanakomana wemunhu. Ezekiel ndokubva aprofita plani yaMwari yekuti mabhonzi ava achava nyama, vachava vanhu, vachararama. But verse 7 yati, as I prophesied, paanga kuprofita, there was a movement in the valley. Mabhonzi akatanga kufamba, there was a noise, bone to its bone. Flesh ndokubva yazouya. So prophecy yekuti pachava nenyama, muchava nevanhu ndechokwadi. But chakadena manifestation haisi prophecy. Irespond yemuvhali inokonzera manifestation. Ndiri kuti kudiya. Ezekiel paakaprofita hazvina kuitika. Pane chakaitika kuti zvizoitika. And I will repeat. Ezekiel wakaprofita muchava nenyama, Mwari achafemera mweya wake, muchava vanhu, muchararama, ndo prophecy. Sei zvakazoitika? Haasi apedza kuprofita zvikatanga kuitika, mabhonzi aprofitwa akabata a message inokonzera manifestation. Message ipi? Yekuti there must be order in the valley, bone to its bone. Ndiri kuwedzera kuti pakatanga pafomeka inonzi a skeleton. Mwari varida kugadzira vanhu kwete zvinhu. So kana mabhonzo ari scattered, flesh ikauya, apa manifesteke prophecy. Nokuti nyama ikaenda pamabhonzo ari scattered, zvinongoita zvinhu kwete vanhu. Saka paungaprofitwa chinhu munhu, iwo wakaramba uri scattered to the level yekuti kana chechi yacho uda kutosiya kuti vanonyepa vakati pachetika zvakati hazviitike sei, because kana ari Mwari zvinofanira kungoitika. Who is a true prophet of God anonzi Ezekiel akaprofita kumabhonzo, hazvina kuitika aprofita, pane zvakaitika kuti zvaaprofita zviitike. So action attracts manifestation. Action attracts manifestation. Ndakamirira baba, pane zvatakaudzwa so, ndakatomirira Mwari.
kudzidziswa vanhu. Kumirira Mwari, kumira muna Mwari wacho. Uchinzwa kuti anoda kuti uite time of waiting. Nokuti vazhinji were wasting time to change, wasting time tichiprofitwa. Nekuda kwokuti we are waiting for things to happen. Yet there are things zvisingangoitika kusvika waziva zvekuita zvinoda kuitika kwazvo. Maria mweya muchena achava pamusoro pako, uchava nemwana. Haisi message iri kupiwa munhu asina vanhu vanodana naye. Kureva kuti Mary chaakagona kurambira Jose. Kuti panga pane demand yediscipline kuti atakure pregnancy. Ukaudza musikana asina mukomana kuti uchava nemwana haisi problem. But ukaudza munhu ari kudana nemumwe munhu kuti uchava nemwana nekuda kwamweya mutsvene, wapiwa problem inodemanda discipline. Kurambira Jose unodana naye for 9 months. Unoziva kana vanhu vachidana pane zvinoitika. Saka Mary ari kuprotecta prophecy nekuramba kuenda padhuze naJose, kuenda padhuze nokuziva kwandinotaura. Jose akati uya pano akoodariso vazodii, anoti ndine shoko randakapiwa rekuti ndikangowira nezvauri kutaura ndinotarisa zvakataurwa kuitika. Vatumwa vakauya kuna Abrahamu vakati gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Ndobva vasati vabuda vakati, where is Sarah? Where is Sarah is not a question. Mwari anoona kwese, ane inonzi omnipresence. Haasi kutsvaga Sara. That's why mugadheni akambobvunza kuti Adhamu uripi? Mwari anoona kwese. Akaona Jona ari mudumbu rehove, ndiye akabvunza munhu ari mugadheni kuti uripi. Yekunzi uripi haisi question yelocation. I-question yekuchedza mupresence, a spiritual question. Why? Because pataiwonana ndiri mweya, waioperate mudimension yemweya, but sin yakuroba that title wakuflesh. So Adam was not missing in the garden, he was missing in the spirit. Come on. Nokuti kuspirit akupfekwe hembe, they were naked and not ashamed as spirits. But because of sin, vanzokera kuflesh, vanotonyara, kunyika yenyama kunonyarwa. People quote him very well. Manifestation kuzadzikiswa kweshoko rinoparidzwa chiprofita kana zvawakanamatira hazviitike nokuti wanamatirwa napowerful men of God. Saka tonoita anobva hana power ndakunopinda yakati ndokuva vakandinamatire zvangu zvinoita kuti profeti vako nekuona kwese kwavanoita vaparidze chii vanodi kungoprofita orega nokuti wakaenda noprofita kwakaya vatinda vachimbokuignora wombovhura bhaibheri woparidza wozoprofita vanozvisanganisirei. Prophecy yega isina word hailide kumanifestation. Why? Nokuti Mary ukanzi uchava nemwana iprofesi. Mweya mutsvene avava pamusoro pako yainstruction yekuti Jose haafa nekutopauya. Abrahamu paanonzi gore rinone nguva ino muchava nemwana, nyaya haipereri pakunzi muchava nemwana, inosvika paanobvunzwa Sara aripi naMwari anoona kwese. Kunzi Sara aripi haisi kwese, itip kuti zvandataura kana usina mukadzi hazviti. So problem yako ukaprofitwa Isaac ndobva wadzinga Sara, ungati ndakanzi naMwari ndichava nemwana, pachaitika mujaya panapa. Process yenyaya dzako inotoda kuti uve neknowledge yezvikaitwa on the ground. So Eli Ezekiel aprofita kumabhonzo, nyama haina kuuya, vanhu vane problem yekuskipa order. Vochiwa mabhonzo akazova nyama pakava nemweya akava vanhu. Zvakaitika yes, but kune zvakaitika zvatisingafarire, but zvatinofanirwa kuita. Ukanamatirwa kuti unopasa kuchikoro, unotoverenga wakanamatirwa. Kustadha hakubviswi kana munhu achida kupasa, achida kunamatirwa kuchechi. Zuyani kunamatire ballpoint yako, iyo anointed ballpoint yorudofo. Hauverengo nebhiro yakanamatirwa.
wopoinda haifunge inonyera zvafunga nechana matiro dzisingafunge zvese vanhu vachirogwandichina nebasa rese common sense wopoindira anointed haisiriyo yakastada iri kunyora zviri kubva mubhureni remunhu asiri anointed. Mudzokera manje makabhadhara mari pamabhiro aya mumonza hamuna faith aiwa hamuna kustadza kwete faith. So there are times zekuti vanhu vanotsotswa but there are times zekuti hatiblame ari kuvatsotsa tinoblema level yevanhu vacho vanotsotseka. Avaroi vanyanya iwo wanyanyawo kuroika kwacho. Kune mameasures anotoitwawo kuti zvikuru zviprotecte pane chinhu ichi pane kuchema nokuti vari kutibira ko iwewe sei ungori vulnerable zvekudaro kuti pese pawapindira mutaundi vanewe ungangodaro uri iwe unovaratidza koita kamari charofamba kuchibata saka havabvunzi kuti iri pati but mafambiro ako uchibata iadvert nokuti kumwe kwese kusiyana inako but pane patini sofa handisi chinoitika ndikangopinda nemari chete vanobva vaziva havazive unovazivisa. Iri vhangeri rinoparidzwa rinoraramika upenyu nderezvokwadi. Mwari mweya he became flesh akava munhu saka iri ndimwari nokuti the word of God is God. Iri rinofanira kusvika palevel yekuti rinotobatika kuva tangible manifestation yeword iri new vari missing vanhu vasingazive what to do. They wait upon the Lord until vasiya church. Why? Because waiting upon the Lord, you wait by doing what the Lord wants you to do. Amuchazviona Mwari anozviratidza pane zvichaitika pano. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Pane yarambopinda mugoma akanamata kaburuka nematwini. Ibhebhuru straight, ibhebhuru hapana goma apa kubhebhuru straight. Vakuru mukasaenda kubhebhuru matwini kugoma hawanike. Kufasting half and to love. You believe God for many things. Are you involved to attract those things into your life? Muna anomirira ndega nenda ku airport. Ukaimirira uri kumba inosumuka uri kumba. Kurati kumirira kunotoda information yekuziva kwekuenda nezvekuita. Ukatosvika popa airport unotoita check in watopinda mukati iri kana kusumuka iri ipapo futi usingazoti ndinoita indiri pasi hautosvika ipapo ndovachatichedza mukati inosimuka. Pane information iri missing in the body of Christ to an extent yekuti vanhu vakusiya kunamata kana kuti vanzwa nekutochinja machechi iwe kuchinja machechi itori problem hombe wese achinja chechi anoenda nebhaibheri aishandisa kwaakabuda zvichirevei kuti ndine nharo bhata rinyepe danoridzikira kumberi bozi kana risiri iro chaga rimwe ka rinoshanda nguva kuno munhu waMwari ari very powerful akakunamatira iso chauri kusvira muupenyu chinobatika. That's half truth. Kunamatirwa kwakanaka but pane information inofanira kunge iri mauri. Kubatwa musoro ngakuenzerane nekubatwa mukati memusoro. Wakawanza apa uku kushoma inoenda kwakaoma yozodzokera mayakadzingwa kwete kuna akaidzinga. Pastor wako is not involved pasecond phase yeproblem. Iwewe nedhimoni muchasotana muri two. Yako yekunamatirwa itori problem hombe namatawo nokuti dhimoni parinouya rinotarisa marakadzingwa kwete kutsvaga akaridzinga. Saka papa anenge ari kugorodho dhimoni rodzoka futi kumufoni munhu wedu ari kufa kwese naye rotarisa kuti tsano mavari munei hamuna irimo kungopinda chechi chete kungotemba kuti zikuru tinayo. Kana wristband ikavakwa rotarisa wristband rotarisa kuti marakabuda kwete pa marakabuda. So it can be possessed nedhimoni in the wristband very fair. So mauri kana musina kuziva uye nekuita. Saka Ezekiel akaprofita mabhonzo muchararama muchava nenyama. Ndaitarisira kuti Ezekiel is a true prophet and ana Mwari pari. Zvichangotanga kuitika. Mabhonzo ndakatanga kuita zvinhu zvinosheedza nyama. Why? Pari kuda kugadzirwa vanhu
Saka na mabonzo ari scattered. Chinotanga order kwende manifestation. Manifestation ikangoitika nyama ikauya inokava ma scattered bones. At the end boye kuva vanhu avave vanhu vanoita zvinhu kuti pave nemunhu mabonzo akaita order anofoma chatinoti a skeleton. A skeleton ikakavwa neflesh Mwari ufembere mweya wavo ngova vanhu. Saka problem yandinoda ngokubvunza, where is a skeleton for everything that you are believing God to do? Come on. Apana, just believe things will happen. Baba, I believe in miracles, but it's the same God I not demand the order in certain issues. Say I did where is Sarah? But then no way mwana. Where is Sarah? Nyaya inotonda Sarah even wait a meeting na mwari wa masimbose. Come on. Uchinamata mwari wa masimbose. Pani mumwe munhu ari missing life mako. Where is Sarah? Is a question. Iti kuti kana tatu gore noya nenguwa inochawa nemwana. Even ndiri mwari ndiri kutaura ukashaya Sara wakuwara. Aitike vakuri pashota some life mako mune zvakashota. Hauna kushota mwari. Pamwe pacho wakashota munhu. Mwari ndo wakayamuna mwata hazvina kunaka kuti munhu ave ega ivo vainaye. Vakadi kuti kana akatoshaya hama ndiripo zvakatongonaka ndiripo. Mwari vakadzira tsitsi munhu ana mwari. Kwete ana Satani. Mwari pavanoti hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Ivo ndo vave munhu wacho. But vari kutaura kuti pana pakatoipa. Munhu indi naye but pane zvisina kunaka pano. Zvinogona kusatonaka uina mwari. Shocking statement, and I need to explain first. Kana tina mwari wangu ndapana nezvese. It's true, but it's half truth in certain matters. Like which matter? Ukava na mwari wako, ukasarora hauite mwari. I would declare when I speak twins, triplets. One of the fellows who does mwari wangu unozadzikisa. Never. Saka vazhinji vabuda chechi, vazhinji vari kuchinja machechi vachitenderera. Saka vari kutsvaga result haiuye nekuti wanamata. Result inouya nekuti nyange uchinamata unoziva zvekuita zvinoshedza zvakapromiswa. Ezekieri akaprofita, mabhonzo haana kuva nenyama paakaprofita. Mabhonzo asina nyama ndo akaresponda. Akatanga kufamba mumupata, bone to eat bone. Paunonamata kuti mwari ndiropafadzei nokuti vana vangu vaone chekudya, iwo mumwe mwana ari kuchinhoi. Unotara vapi wewe? Yako shinira ina order nokuti pane mwana ari missing. Unonamata mwari vana vangu uko kuchinhoi wanyorerwa tsamba wafonerwa unobasa naye. But paprayer unosanganiswa kuchinhoi. Samabhonzo akasava panzvimbo nyama haitenderwe kuuya. Nyama haiuye pamabhonzo nokuti Ezekieri aprofita. Vazhinji vedu muchaprofita ende muchasiya chechi ende muchabhowekana ende mucharwadziwa ende gore richapera pasina chaitika uchienda kuchechi kuna true prophet. Uyo wandiri kuparidza muprofita chete kwete wefake Ezekieri 37. Ana mwari vatomuti profita haana kuzvituma, akatumwa naMwari. Hazvina kuitika nokuti ataura. Paakapedza kutaura prophetic word, mabhonzo ndo akaresponda. Aresponda kuright order ndo akakonzera mamunyama kuuya. Zvimwe zvinhu zvisiri kuuya pauri inyaya yekuti pauri hapana kushota mwari kana prophet, pakashota kuita uye kuziva kwako. 2005 pandairwara so ndakapiwa mapilisi nachiremba. Ndokubva ndaudzwa nachiremba kuti kana uchinwa doro regera, kana uchishuta fodya regera. Kushuta fodya nekunwa doro haisi medication, it's discipline. Imi kana ndiri pamapilisi ari correct, kokalaisi kangu mune basa nako dei. Andauya kune michiremba, mandipa mapilisi anoshanda tabhadharo, mandipa anoshanda, kozvelife yangu mune inazvo. Tipei mapilisi anoshanda. Chiremba ari kuti mapilisi ndo chaiwo anoshanda, but personal discipline inopedza power. Doro nefodya uri pamedication yeTB unofa uchinwa mapilisi ari correct. Saka uchada mapilisi chete ari correct, uri kuda personal discipline kuti uve ne correct result.
saka imwe nyaya yako haisi kushaya dhokta kana mapiritsi, inyaya yekuti iwewe waunzwe iwe uri murwere. Taurei chiremba. Mwari tangarira imba yangu ndata Papa Easter iri Cape Town. Ndikati kana mukadzi anonamata Mwari rangarira imba yangu, Mwari rangarira imba yangu, Mwari anditsitsire imba yako. But Mwari kana ngirozi adzikise murume wako. Panoda kiss pfekera kiss. Usaite prayer pari kuda kiss. Uda kuprayer kisa munhu usapambata uri kumuomisira denga. Sauda ngodiwa nokuti unonamata chete. Isa munhu. Udati murume angokuda because unonamata chete ndizvo anofanira kukudira chete. Isa munhu. Daiudza vamwe ndikati musavakadzi vachinyemurana so. Zvenyu maimufundisi. Anokuti kuti mukadzi wamufundisi anobaridzirwa mbedroom. But dada sekuru. Ondo. Anono kubarirwa. Anono ndoimwe era ka. Wakadzi anonochiwa munhu nechipo chake. Yakarurwa nemukomana anotamba bhora. Kubhedhula kutamba bhora. Achingobva ground asisiri player kanga mukamudhara kumbo. Vanhu vese vamunoyemura vane zvipo zvavo munoita tsakira kushauti. Macelebrity kazhinji vanodivorce. Nefemu nemari dzese vanorambira nei. Femu nemari hazvipinde kubedroom. Auri kuti mukadzi wamachesa anorerwa gita. Akurwa gita kunorwa munhu. Very deep subject isine nezvamunoona panze zvese. Zvimwe zvaunoyemurira munhu. Very tinohambulanga. Nongori chef kupolisi. Ngopinda mumba so mune mumwe chef kumba imu. Solo nyumaiso numuta munhu manira wokumba. Timunati harichiki izvozvo. People hear me very well. Manifestation ye words ye prophecy vaita kuti vanhu vachinje machechi vozi vazhinji vakusvika pakuneta nazvo ende vakatoudzana kuti uku anongoona but hapana kundiso. Secret yekundiso information inopiwa munhu kana aipiwa oziva zvekuita. Panoisha anenge atanga kupinda mvura ndiye anopora kana mutumwa auya. Saka inini ndinotangirwa ko kana uchitangirwa hapadi prayer ofano kugarira imomo. Unongobuditsa musoro kugara urimo. Mutumwa akauya watoo number 1 kuda kuti pamwe pacho thinking. Zvimwe zvinonamatirwa vanhu kuti zviitike hazvidi prayer zvoda mind. Akazodza musoro namafuta mukombe unofashuka tinonzi musoro knowledge information. Saka pamwe pacho mumusoro macho hamuna chinhu. Saka wanzwa munhu achinzi haana musoro havasi kureva musoro pfungwa mukati. Saka zvinoita kuita musoro usina musoro. Zoti patunamatirwa usina musoro unofanira kutouya iwe musoro woziuza kuti mukati hamuna chinhu. So Ezekiel akaprofita. Ezekiel akaprofita. N'anga iri kupa munhu mushonga wekutamba bhora kuti aite soccer star. Inotoziva kuti wandiri kupa ari kuita mari yakawanda darika yaanondipa. Inodi ungotambawo. Research yakaitwa nasekuru kuti kubhora kushande juju kunoshanda physical fit. Unombochesta wokika wohedha. Manje ndakatobhenda ari hedheka ari chestike. Unotoona ndopa karuziva mari yasekuru apo. Juju ranaro rinoshanda but havasi physically fit. Saka vanopa vari fit kutoite mari yakawanda ivo vapiwe shoma. Loss iri pavari kwete pajuju. Kuma kusamanifesta kwezvaakaprofitwa uchinda kutochinja chechi hazvisiri zvokusara. Iwewe Sara gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Profesi yekwaAbhurahama ine chekuita nevanhu tu. Saka Abhurahama aprofitwa denga rakabvunza munhu asina kuprofitwa. Where is Sarah? Haisi question iti zvatataura pakashayirwa mukadzi pano hazvibatike nyangwe ndiri Mwari wamasimba ose. Kune maissues anoda munhu Mwari achida kutiponesa. He became man. Anodi kutiponesa as God. Akaziva kuti at my level as God I must become man to save men. So kune maissues anodimanda munhu. Iwe wina Mwari problem yako wakashota munhu.
So dambudziko riripo now. Ezekiel paakaprofita haana kuudza mabhonzo kuti muvhai fomo yeskeleton. Profesi pachayo yekuti muchava vanhu ndo yaitova tip yekuti hakuite vanhu vane mabhonzo ari scattered. Learn to form a skeleton that will attract flesh and you become men. Saka vazhinji vedu problem, your skeleton is missing. You just say I receive. Zvinoita munhu waMwari ipapo. When the skeleton is not in place, flesh will not come. No matter how powerful the prophet is. Saka maprofita hauchachinja, I can guarantee you, zvako hazviite even wachinja. Why? Anotofanirwa kuchinja ndiwe. Nokuti kana Ezekiel achiti muchava nenyama, muchava vanhu, Mwari uchafemera nyama mweya wake pauri muchararama. Bhonzo kana raudzwa kuti muchava vanhu, hakuna vanhu vane mabhonzo ari scattered. There must be a skeleton that will attract flesh for you to become a person. Ndiri kukuudza pamwe pacho uchajamba line reprayer, ungoenda kuaction. Wozvaunda kuti unamatirwa zviwani ndokuside reprayer. Azvimwepo. I will let you this example. Andinoona munhu wese ari panapa, hapana akasikwa naMwari. Irangu rakandiudza kuti vakasikwa i2, Adam naEva. Iwewo you are a result of reproduction, not creation. Pane vanhu vakaroorana vakabereka iwewe, haunombosikwa vakakubereka. Inonzi reproduction, hainzi creation. Hongu ndiMwari unokonzera kuti uvepo. But anotaimira mai Jeremiah. Jeremiah ndakakuziva. Koma vadi kundisika usati wamubura mai vako. Saka Mwari maitoda mai Jeremiah. Oh, mai Jeremiah vane nyaya bana. Oh, kati mai Jeremiah vanondikwaziri utara veMbhaibheri maniyo. Aizve. Kati mai Jeremiah kuniti murandzwa mushe. Mwari vari kuti Jeremiah ndakakuziva usati wamubura mai vako. Istatement yekuti inini wetogona kuzivana. But kuti uende panyika paroda mai Jeremiah. Jeremiah ndakakuziva usati wamudura mai vako. Kana mai zivana ino makati ungonisika ndikaenda. Kudura mai vako becomes a passing phase yakuti ndokunodaripa nako. Saka zhinji Mwari akaziva kuti uchaita dzimba, uchaita motokari. But there is my Jeremiah missing for Jeremiah to be born. God is there, prophecy is there, but the womb to carry Jeremiah is missing. Ezekiel akaprofita kumapfupa, nyama inakuuya, chichakaitika, ndakaona mapfupa achifamba, pakaita noise. Chinokunzi noise chini. Pese paunoda kuita action inoattract manifestation, panoita mutauro wokuti uregere. Saruti Satani anopedza maoko kuti zvako zviite. Anokuregera uchitorinzwa. But kuti zviite ndokwanga kujanya. Anokudzvanyirenga kuita kwazvo. Anoziva kuti zvaunofanira kunge uchiita iwewe. Unenge uchiita kana ari Mwari, achiri pano pachava nenyama dzakaimirira. Saka haisi prophecy yakanena manifestation. Prophecy yakareleased in the spiritual realm. Manifestation, there was movement in the valley. Born to its born. Born to its born is statement yeorder. Ziva panzvimbo pekuenda. Kana uri mupimbiri, usashure kuenda kumusoro. Enda paposition yako kuti zvibude zvakanaka. Sometimes position yawaifanirwa kuenda yekuzvininipisa hauna pride yakakuendesa kumabvudzi uri mupimbiri. So the Lord is still waiting for you to be humble. Yakasimuka kudhara. Mwari ndati kusumudza wakasvika wazisumudza wega wakandotora hafu kudhara. Wasvika mwana kuti ntangu zvakafamba, munhu anoita mudumbu. Saka kuti vanhu vasaite mudumbu zvako hazvifambi. Because you are blessed to become a blessing. Zvishuwo zvako ndozvakaita scatter the prophecy. Unotoshuvira kuti kana zvinhu zvacho zvako. Kune program yaunode kuronga isingafadzi Mwari. Already you have scattered the prophecy. Why? Because prophecy yekuti muchava nenyama, muchava vanhu. God wants to raise an army. Ukaringa last chapter Ezekiel, zvandakatarisa, what a great army. Army is also a statement of discipline. Masoja anoshanda neorder.
Saka pamwe pacho unoonesa kuti semusoti ari kuita so anzi aite so. Asi utomuzvida but ndokubasa kwanoshanda neorder yapiwa semupurisa. Havana tsitsi vaswera vachitimhanyisa, vanenge vatomhanyiswawo nemashoko. So there must be order in the valley to attract the manifestation yeflesh. Vakuru munofanira kuprofitwa mukazvirega. Iye anongokunyepera kuti ukaona inini zvako zvaita ukaona inini pamwe pacho ufanira kuona baba wako kumusho. Why there is order of blessing, no doubt to respect your parents. Isingawanikwe kuchechi. Awadi kubatwa musoro ufanira kudzika kuzaka chete. Vanhu vanogona kusakudza. But kusakudza kwanhu handikublame. Iwe ufanira kuzvifunga wakaberekwa kaya. Unoita mbereka nefuka maricho iwewe saizi yako zvauri nefoni yawo inayo. Bereko wako anosakuriswa. Iwe uri mupenyu kudaiso. What a shame. Unoita mai vanosakura kuti wapiwe simpo iwewe chaiye nefoni yawo inayo. Wobva kuchechi manje profita baba ramangwana rinsei rakaipa. Ndine level yeblessing yanopronounce as a pastor isingapinde muoffice yaparent. They will never be served. When is a God of order? Zvaakaisa mubereki wako kuti vakuromba zvake ukavaizi ukaenda kuchechi unogona kutotwa but hatitorerani maoffices nemablessings iorder yaMwari. Munhu akakuroya, munhu akamudza kuti mubereki wako muroyi wobva warekedza kuenda shuka. Alright. But ishuka anotobata-bata. Nhamo ndei baba panotikudza baba wako namai vako handina kuisa koma kuti kana vachiroya siyana nawo. Ofisi yekuti vangakubereka ine witchcraft. Aizve ofisi yavakaiswa naMwari yekukuropafadza as a parent. Ukaziva zvekuita even vakasataura mazwi kuti you are blessed, but ukaita chinoita kuti uwane ropafadzo. Jesu mukadzi aibuda ropa haana kubatwa naJesu akanamatirwa, ndiye akabata zvikaita. Ukaziva pekubata zvinobasa nekuzivana. Law yacho unokuwana ropafadzo uri kuseri ikoko pasina kuti God bless you. Because wabata the right place, you know attract the manifestation. Patakachiziva tikangoti ndepatokoshawa hatibude mumba tisina kupfugama kuti mama taura ishoko. Mama wangu asi mufundisi, ofisi yawo haipinde mufundisi ndeyavo nyakutumbura nyakubereka. Ndikavaremekedza ndikavaitira zvakanaka mazwi avanotaura hawanike kuchurch conference. Kune conference yako ngaitangire kuzako. Because kune blessing isingawanikwe kuchurch conference inowanikwa kumusha kwenyu kuchiweshe. Vachiweshe padhuza pamunoenda muchida musangano masvingo kure maenda kurufaro handa problem nazvo pamuchiweshe unoenda rini. Because kune blessing isingawanikwe kurufaro inowanikwa panzvimbo. Unobereka nefuka maricho type yako iwewe 100% drink juice vanoshanda nezviripo. Takaita tikaprofitwa but hapana chatichaita so haana power. Hamuna kumva manganzwa unofantsvaga maprofita. Manifestation yeprophecy ine chekuita ne-right action yechaprofitwa. Maria mweya muchena chava pamusoro pako uchava nemwana. Maria anotodanana naJose. Saka Maria ane task yekuita sei yekurambira Jose. Wodzi vanotodanana. Jose akati ngapano kuti ngomira itsano zvine mweya mukati unouraya program. There is discipline involved but chinhu chese chaunoda kuti chimanifeste. Kuna ndichipo chebhora nendire kutraining kufunga kwako. Messi anonzi auye kutraining, Lionel Messi. Ronaldo anonzi ngauye kutraining. Achienderei nekugona kwezo. Gift nediscipline zviri two zviri separate. Saka muna player inogona but unozvati ikangotamba itambe 30 minutes red card. Kudiscipline hapo ari kugift. Saka munoshotera munhu anogona iye. People hear me very well. Chaita kuti vamwe muboye kani kuti zvechechi ndezvekunyepa. Asi zvekunyepa God is real. Shoko raMwari harisine nhema. Saka sei zvisiri kubatika zvisiri kuendeka. Wakangoprofitwa. Wakatouya time yekuprofitwa. Unouya time yepreaching. Chinoita kuti prophet vako nekuona kwese kuvaparidze. Ndochandiri kukutipa. Zvimwe zvakavigwa muteaching not muprophecy.
Vanongosvika 1-on-1 kuteta uye kuti imari kakuya kuseriko unoshungwa ukachema imbomira zvako itsitsi dzandakutodwa imbomira unokwadzwa nevakomana kwaiva unoshaya zvekutaura iwe wasvika wauya wabhadhara risiti riripo woti hapana zviiteka wakasvikira waifanira kuzokuya wabvawo ini pandakaita chironda naenda kuchipatara ndaida kunozorwa mushonga nemusunga bhandeji problem yandakaita ndekuti ndakasvika ndikaona nesi vanyika kotoni mvura inopisa ubvaisa nikusauti vakugeza ronda handava ndinogezwa ronda ndoda mushonga ndaenda kumbada kupora but itsano mukaaplaiwa right meditation paundu ine magems isiri clean munowedzera problem nezvinhu zviri correct chakura yaizvezvi iprofesi kwete yekunyepa yechokwadi yakashota chimwe chokwadi chinonena kuzadzikiswa kwazvo izwa mukadzi akananga anobva kuna mwari ishongwe ukanonamata haumupiwe kwakuda thinking kwete kuverenga futi anobva kuna mwari asi anowanikwa kumaraini kwawo samufanira kuenda kunotonisa okune vanhu vakabva kuna mwari kukuwadzana umufako sevariko vakabva kuna mwari so area inoda thinking haidi prophecy mind yakapiwa munhu namwari is a blessing, it's a gift. Haifanhi bhaibheri rinotaura wani kuti shiri dzedenga dzirime asi dzinodya usafunganya kuti ndinodya ini ndinopfekei ingwani rati usafunganya chinhu chinoti do not worry ndichadyei hazina kuti do not think unofira mahara kufunga kunobvumirwa hachisi chivi do not worry haisi do not think shiri dzedenga dzirime asi dzinodya panzi shiri uri shiri here chonecha unzwe futi shiri iyo mushirimo munotokwana udzari pasati pako kuti vhesi yeshiriyo iye rakwana ruzani rokosadza kubata kwemaoko saka shiri uda kukwanire kushiri shiri ine maoko ine munda ine badze ine mbeu here but uri kushiriko ndimwari weminana achazviratidza. He is a God of miracles. He is also a God of principles. Minana chiita. Ndiye akati let there be light. Kukava nechiedza. Genesis 1, 14 and 15. And he created the sun. Kozuva ndereiko rekupa chiedza futi. Kune chimwe chiedza chisiri mu spoken word. Chino create by source kuti chimanifest. Yes. Ndiye akati let there be light. Ndiye akasika zuva. Sakune light re-spoken word ne-light re-created thing chino manifest light. Saka kuzvauri kuda iwo ziva kuti zviri mu-spoken word here kana zvinobva mu-system inobatika iri tangible. Miti yauri kuona isiri yakasikwa naMwari iya a system yekuti a seed will produce after its own kind. I-command, i-prophecy. Mbeu ichabereka maringe rudzi rwayo. Kuranda ndirambe ndichisika kana zvinhu zvine system yekuramba zvichiwanda. Mabuilding ari kuona anambosikwa naMwari. Tsana vakasikwa ndo vakafunga izvi. Kuti mind mako mune zvinhu zvisina kuitwa naMwari zvaunogona kuita iwewe zvichitosadza. Sure, time is done. Oh yeah. So my bones are removed battle. They were scattered. Oh my God. I am a bones from Vala. My bones are scattered. He said, "Korofita my bones. Muchava ni nyama. Mwarucha fira mweya wake. Muchava vanhu." That's prophecy. Ndo zvakabva zvaitika here ipapo. Chii chakaitika? Movement in the valley. Bone to its bone. Zvamboparidzwa here? Hazvina. Ndo pane danger. Ukanzwa zvandiri kutaura chete unokwara. When Mama Mwari akupa growth maturity in the spirit, why? You must hear double.
pane zvandasiya Mwari zvanoda kuti unzwe nelevel yako yeumwari nekukura apa pane nyaya komana akapima asikana kadhesi noda kukuroora atotara nyaya dzakawanda ibaba tatobereka vana hakuzodaita vana dakutasi noda kukuroora mukuroorwa kwemunhu imomo mune matwins matwins ananidze kutaurwa yauroorwe chaona achimanifesta kuseri so mabhonzo akatanga kumuvha hapana kuparidza kuti muvhai akuna kumira so muvhai mani mwari akaita zvinhu panapa mabhonzo paakaprofitwa kuti muchava vanhu ndovanofanirwa kufunga kuti munhu chii haisi asystem yemabhonzo ari scattered isystem inonzi skeleton akafoma a shape of a human so where is your skeleton unongoprofita hazviitike hazviitike your skeleton is missing mwari vati ndichaunza nyama muchava vanhu ino muri mabhonzo ari scattered hapachada kuparidzwa kuti fomanai mufome skeleton nokuti manyama ikamanifesta mabhonzo ari scattered apa panokuitawo kanhu kane nyama yako kabhonzo kane nyama yako kamusoro kane nyama nebvudzi apa kanzeve kakabatira padehenya ndo purpose here yekugadzira tunhu purpose vanhu saka kuti pave nemanifestation there must be a right movement that will attract the prophecy to manifest vakuru mukasabata apa munofanira kuprofitwa kusina chamaita mukachinja maprofita mukaneta vanongotaura havana kundiso kundiso ndiwe uyu zvaataura atopedza muchava nenyama pana mabhonzo akudzana kuburwa tikaramba takamira tinokuvara uyapi iwe uyapi born to each born ndopandati paunonamata uchiti mwari rangariraiwo vana vangu pandinobata chekudya vana vangu mhuri yangu igute mhuri yako yauri kunamatsira uri panotoni kana kuti uri kumufakosi vana 3 vamwe pfume kuti gutu avapo mabhonzo ashota mwari ropafadzai mhuri yangu baba ipi une vamwe kai apa utoganza zvao ndemwana musango kumba kwemunhu musango endaonerafu ande mwana musango kumba kwemumwe munhu apa pakasafomeka skeleton manifestation haiko iye Ezekiel ari muprofita wamwari wechokwadi vamwe vaprofita munoenda kwaari ndevechokwadi but zvamwe hazvisi kuzoita why because haudi nguva yeteaching unoda nguva yeprofesi chapa profeti vako kuparidza ivo vachiona chii dzimwe nyaya dzacho dzinobva mune zvaparidzwa dzichibatana nedzaonekwa kuti usangane nezvauri kutsvaga bhaibheri rati hauna kushandirwa chete unozara chitete vanokubatsira mumba munonzai vanogumira ipapo ukaona vada kupinda kubedroom vada kukuitira yanoisi unoda here kuti tete vakakutisa kubata mungome vangouya kuzorwa dhemo unoda here handiti hama uchiuze ndanzwa mira indipinde ndatonzwa mira indipinde ndomusodza kune kutonda hasi profeti achaita iwe kungorova weti kudhemo ndiwe so there must be order in the valley order inosanganisira discipline inosanganisira humility inosanganisira being a good citizen in the community nokuti ukanzena unokumbira zvitsingi haukumbire nokuti uri kuzvida uri kukumbira nevaunotodana navo nekuwirirana discipline kurileta nevanhu inyaya inokonzera kuti mabhonzo ave panzvimbo zvakakanakira tsike kumba kwemunhu ndozvawakaimira mwari wati kutoparidza aitoenda kumba kwevanhu akatoshanyira Abhurahama ivi unosaiti mwari akatoenda kunhamo andiri waenda kunhamo iyo mwari akaenda unoshamisika nemaprofets anzi level racho haritiyo kuenda kunhamo angoti vanhuwo zvavo God came down Deuteronomy 33:34 and he buried Moses mwari akaatenda burial papa vaende anzi kunokonzera noise vanhuwo zvavo
Kana Mwari akaenda kuburial, munhu waMwari. Seriously. God came down and buried Moses. Iwe kunama uyende, alevhu racho sowa, takutuma afana. God came down to bury her. Imagine dai vatumwa vaibvunzana, vachikona mugara muzaona akaenda kunhamo. Kuna bhuru akafa pasi apa. Iye anomutsa vangafa, akaenda kunhamo. You know, Moses was a threat, not just when he was alive. Even in his death, to an extent, he could even the devil. And now we are the God of Moses. Moses was so great to a level where he was a threat to the devil as a dead man. Yeah. That's why God came down to bury Moses. Because Yeah. He came down to bury a man. Why? Because this man is not ordinary. Even as a dead body, the devil wants him. You already mentioned that much about the scenario. I was almost quite so. Sadam wants to know that. I don't know another graft. So our time is done. We can raise our hands. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Thank you for speaking out to our lives. For the manifestation of every prophecy, allow us to operate in the right action. In Jesus' mighty name I pray. Amen.